Yeah, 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 yeah. E. Yeah, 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 yeah. Naimania, you the standing guy town the bell. The boon the standing guy town the bell. You the standing guy town the bell, the bell, the bell. Zita ndinonzi Murehwa Maboni. Ndinosenza nemaskuta emobility. Ndinotarisira kuwanawo mari inoita $30 to $40 per day. Bhatiri randinosenzesa ndinorishandisa 1 day, ndinoribhadhara 10 years. Saka ndinotarisira kuti ndikawanawo 30 ndikaendesawo 10 years ndosarawo neshoma yandinosarawo nayo. Mabhatiri edu anochengeta moto zve1 day, saka tinenge tichienda kunobhadhara mari 10 years yekuti tipiwe bhatiri rakazara rinoita kuti tigone kuzoreza 30 years. Ndo masenzero atinoita nekambani yemobility. Asi dai zvaigona kuti taikwanisa kuonawo tinochajiswa netwe fuel iri semukambani sezvizvi zvaitiitira nyore pakuti tikadirawo fuel tombosenzesa bhatiri zvinotipawo kamari kakati koma kekuti tikwanise kuraramisawo mhuri dzedu dziende kuchikoro. Ndo mafungiro andinoitawo kune vanobatsirawo panhau yemabhaika. Mabhaika aya ari kutibatsira nekuti hatisi kuzogara batizoshayiwo yemuriwo, asi tinotarisirwa kuti vana vaende kuzvikoro.